Murise mhofu. Icho kwadi muri yeZimbabwe tiri pambari pamusikana sandiri. Mama basa riri kufamba iri ndiri kuona makabata zvinoitika ndezvekuti madzimai akangwara ane zvaanoita panyika. Kuswera wakagara unopedzisira wakuita makuwa kana une murume wako unopedzisira wakutokombiswa nevamwe varume nekuti unenge usina chekuita sei chokuita. Imimi mama munogona kunge makabata zvidiki, munogona kunge makabata zvishoma, asi zuva rega rega rikasikwa naMwari munoverenga profiti neyekuhodhesa chinova chinhu. Right. So amai ndanga ndiri mukati mokubvunza kuti imi makazvibatira basa renyu zuva rega rikasikwa naMwari munomuka makuseni mune nzvimbo yamuri kuenda ndakuenda kumbari kunotengesa maonero amuri kuitawo zviri kuita sei zuva rakasikwa naMwari mune zvamuri kuwanawo here ende muri kuona zviine pundutso remangwana zvinhu zvinhu zvari kugona kuita here? Aiwa zviri naniwo kuti handizvikudzakaipa hamuzoshayi. Saka chamunokurudzira mamwe madzimai vanoswera vakagara kumba vanongomirira kuti baba ndipei shuga, baba ndipei airtime, chii chamuri kukurudzira kwavari? Kutengesawo sezvazvinoita zvekuti kana mumba mako chauzogara une mhirishuga tione kuti tisvagirawo tisvishavirawo. Handiti ka amai ndiri kuona makabata airtime. Airtime ka tikatarisa munyika yeZimbabwe vanhu vasina foni ndo vashoma kudarika vane chii, kureva kuti ingaite profit shoma asi zuva rakasikwa naMwari munotengesa chii? Airtime. Zviri kufambawo ka mama? Hamungashaya handiti ka? Shoko randoda chii ndoti munokurudzira chii munhu asina zvaari kuita panyika? Asina zvaari kuita panyika ngaangotsvakawo zvidiki zvokuti araramise mhuri. Tatenda mama. Mune nyaya? Aiwa muni mamangwana? Yandakambokupai maana mbuko kana kuti Ndichi. Ndiye munai kana neloji. Aiwa handina kuibudisa. Makaibudisa? Sure. Saka munowanika panapa? Alright. Munama makazembera sisi wangu. Chii unondidikwa ndiri murume wako? Akakarondeka. Ndichakaita zvangu akazendoita. Manje ikoko ndokwandisika kute manje. Yes baba. Tiri pabula tatiripo. Aiwa. Mandewe makapinda zoro viro dai. Tisuka kana nama cheso kwa wanu zema bezi dokupezeka. Hadi ndikona. Bana nakona kuzumuta mbadera. Bulawa yes paga. Sibale. Ujani mboito. Mina ngiyapila unjani mpilo. Mulungu wanga akazopiwa mota kana finally. Ndiani? Jayz Marabini. Jayz ka. Wakapiwa zviya. Takatoizwa tiri kubulawayo kuti mkomana hala. Yeze murize. Iyo imimba manje kayiwa. Kutseke. Icho kwadi ndo zviri kuitwa nevana vemuZimbabwe vari kugarira maoko anditi zviri seko blood tii ndovukota zviri sei zviri kufa here Yakobe seko Yakobe ndo pakatangira studio yangu inonzi Ebeneza inonzi mota inzi chiye Ebeneza noiziva ndopa zvakatangira aiwa zvese bo kana mungoripo chete mungoripo chete chibaba icho
Hautasenga umumo mpare mazuwa ano. Oh, asoro ni stroke. Nisikakuoni zvesho. Sure. Sawa kwa basa. Uri bana? Unongoshioneka bana? Radi dandu kutsvage mangwana ndiri. Kana ukasvika patable yomufana ungonduze. Ndokusira something ipa. Patable yangu. Hello. 0714 204 Diva mjinonga zera 204 0 not sorry 0784 509 621 vari pano ana mofu. Hello. Zero seven eight four. Ndasvika pautungamiri wepamusoro 509 621 621 Eribo. Vai falando uma jinx, mas mega Maita mtata mdada basi na mimi naenda dona. Rikufaya iri basa mama. Uchinditora gozo ngora. Rikufaya iri basa. Rikufaya. Anditi ka maita marika. Taita mari. Timboti pewe mushoma yacho. Aiwa ndedu. Kuti nonyimana ere. Ava wese vatori nayo. Asaka maswererei. Maswera muchiiteka na pasina dola. Tengeza kutoa mazika tisikwanzwisisa. Aiwa munogara pasi monzisa ndi ndo mari yemunyika menyu. Aiwa mbirwi. Kunosvika mangwana ini ndikaziva ndinoudza imi mukaziva munoudzawo. Aiwa hakuna munhu anobira munhu because ari kubira wacho ndomwe ari kuda kuzivawo. Right, iyi ndio inonzi chii? Inonzi chii? Cheni ziki. Ingawani muri kuziva wani? Okuma US kuti imari. Aiwa imi zvamunoita manjika munotsvaga rate, bank rate. Handi manzwa. Aiwa bank rate inoendera kubengeri. Mukaenda tine mashopu mahombe andisingagoni kutaura pana pane mazita anoshandisa bhengi regise mutengo wenyika ndiriko. Mukaenda mashopu mahombe iwawo munotoona zvakatonyorwa pabhoti. Ikawanda andirika ichokwadi muri yeZimbabwe ndo vamuri kuona vari kutengesa kava kutengesa Nemo mdara munawo here maziki ndani amzari mana vanhu vanoshandisika nje koshongore yotenga chii aiwa hakuna mari isingatengi inotenga maswitsi inotenga chii uyu ane sigi ndipinde sigi uyu akabata mopiwa mari kuti ukatipoenda kumushana mudhara muri seko mudhara vabai mudhara
ndotorerwe iwo Boston. Vashandi vekanzuro vari kushanda chaizvo. Wakaona kublawayo. Odere. Wakazoona kuti ndonetse. Wakaona here. Wakaona here kuti vanetsa kublawayo. Tone manyeme. Nditorelende kaureba here. Ndinavo muri yeZimbabwe vanoita kuti tishande tiri pakachena ndisi. Tishande tiri pakachena. Ndina soda nachememe zochema. Bulawayo yakari ma 125. Aiwa vapiswa. Baby. Aiwa ndiona kuna kuwashereza. Mama riri kuipa. Ende amubike mbodza mama ndiro. Muninyatsoriibika zvakanaka mama ndiro. Sure here. Saka iko zvinozvi mama ndiro zvone vamwe vanomukira kuseni vamwe vachimhanya. Saka ndimi ruzoita kuti vanhu vagute panapa handiti? Vanofamba vakaguta handiti? Handiti ka? Saka imiwo pamuri kubika mama zviri kufaya here? Chando chawedzera? Muringe muchirowanika tii kuti? Nechibodo nembamba here? Ana bhozho ndo pavari kuguta? Icho ndinawo utungamiri wepamusoro muri yeZimbabwe ndinawo ka vanoita kuti zvifaya kutirikiti Alright. Ndiri kukumbirawo mundisendere message kwete ipapo mani. Ndingati papi. Hello. Takafamba mushe muri sei mama? Munonzi gogo mumu.